Famba nyari ukombe sokupfeka. Chindipe ukatira kuti ndipfeke na. Famba nyari. Famba. Uratiza kuti. Na nyaya inotogadzirisa. Mukuenda famba ino vaisinyari. Famba nyari. Mbate china mubate. Murai. Tibaza unyenga mukadzi wangu iwo. Pamata. Usantsamwise wewe wazvinji. Usantsamwise wazvinji. Aiwa bana tasha ndikungondipota. Ngati usantsamwise. Naimapoti ndikukanganisira kuti apo uzoti eri kuenda mudare musakuitini. Saka chindipe ukatira. Ukuenda wakadaro. Famba tino nemurume wako. Handi. Ndipe ukatira kuti ndipfeke. Famba tino nduma. Famba ukuenda wakadaro. Murari nyari mani. Munombosa kwa. Kuti sembo mbekisi. Akusiri kukuita sekushi. Kwanza acho uchinyenga mukadzi. Mira ndisi. Mukenda makadaro. Mukenda makadaro. Tinonosvika mandipa hembe dzangu ndata sei ndapfeka. Ubvisire siku rangu bhurugu. Iwewe. Siku rangu. Ndotofonera bamemo ndipofoni yangu. Ndipofoni yangu wauye nhasi. Sekuru vanouya chindipe. Mira kandivhara. Ngandivhara. Ukunyara. Unyara. Aiwa. Chifamba tiende kana sukunyara. Iyo kuteka mani wewe. Chupeta. Ukakupusa kana. Anambia kwa kantuka wewe. Vakakutuka rini? Pamata. Ukantuka chi? Wasendera message ndi. Inini? Mukwenda makadaro. Ini phone yangu. Manje iko murume wako tisa wewe mama. Famba ukayiwe ukafe hasha ma. Sauzi wanyingwa na. Famba. Mafoti ndigirobha kedrangu. Famba. Ndiyakuya neuno. Mukwenda makadaro. Andikuba sauzi. Ndikungoramba musango enda taza but nembani ndikukumbira ukatira kuti Ndata sanigumburise wanzwa. Wanzwa sanigumburise. Kandi ndikuruwa vani. Asi upatrauzi uchaona unobva sikuno. Ine munopamidza unonyengana. Aenda munonyengana. Pamata handibhuti yani pakiti uno. Ine ndipatra usira. Ina ndimboramba. Mama. Mama.